zvingava zvazobuda kuti musikana ari kuita chipfambi kana kuti haasi kuita chipfambi, nekuda kweeji yemwana uyu, nyaya ikangosimudzwa vakazikanwa, automatically apa patori nemhosva, panotosungwa vanhu. Nemiwo matruck driver, musaita kunga ndimi mega mune tsvimbo mumabhurugwa umu. Ndeye kuda kubvunza kuti wai anga achifamba asina mari, wanga adzingwa here, kwaaibva kwanga kwakanaka here. Pane dzimwe nyaya dzamunofanira kugara makaziva kuti eodha vachatopindira chete ende vachakomenda nyaya idzodzo. Nechikonzero chekuti dzimwe dzacho tikasatokomenda zveshuwa tinenge tisichari maeodha. Nechieodha chacho chinenge chisikachatorevi chinhu kana tatadza kukomenda nyaya dzakaita seidzodzo. Nyaya ndauya ndakabata nhasi inyaya yemusikana wandiri kupa zita rekuti musikana wezvipfeko zvepingi. Ndofunga vakawanda makainzwa ichitenderera pasocial media. Chiregai nditi makadini mhuri yeZimbabwe, kwose kwamuri kumativi mana kwayo nyika. Vamwe vari muno, vamwe vari mhiri, vari kuSouth Africa muri sei, tiri kukunamatirai kuti Mwari akuwanirei nyasha. Tiri kungonzwa zviri kutaurika ikoko, asi zvinhu zvose zvinokundwa kubudikidza nemunamato uye nekutenda muna Mwari. Bhaibheri rinodaro. So regai tiende panyaya yedu tisapedza nguva tichikutorerai time yakanyanya. Nyaya yandinayo nhasi panapa inyaya yekamusikana kaya kanopfeka zvepingi aka katiri kuona mufananidzo wako. Ndiri kuda kukumbira zvikuru kune vakabuda vachitaura naye musikana uyu, vavakanyora kuti musikana otaura ega. Ndichida kukumbira zvikuru kuti kana zvichibvira mumbodzoka kwaari, ndimi muri kudhuze naye. Kana iye musikana akatiteerera, unogona kutifonera panhamba dziri pamusoro apo idzo, nekuti pane zvinhu zvisina kunyatsojeka paya takatarisa zera remwana. Pane zvinhu zvisina kunyatsa kujeka zvaifanira kuti kumhuri yeZimbabwe kuti tinyatsonzwisisa chokwadi nenhema. Wakateerera nyaya yake, unonzwa kunga mune zvokwadi, wozonzwa futi kunga mune nhema, unosara uri pakati so. But ndinofunga kuti mimwe mibvunzo yaitibatsira kuti nyaya yedu ibude zvakanaka ndeye kuda kubvunza kuti wai anga achifamba asina mari, wanga adzingwa here, kwaaibva kwanga kwakanaka here, nekuti zviri kuratidza kuti mwana uyu wanga asina mari. Right, tiri kuda kutarisa kuti ari kutaura kuti anogara kuHarare kuWaterfalls. Handitika? Ndokwaanogara kuHarare kuWaterfalls. Panapa tiri kuzwa nhau dzekunana Gweru, Chivhu, hameno ikoko. Pane distance yakakura kubva muHarare. Aitsvagei ikoko asina mari mwana uyu? Muri kuona? Izvozvo zvichatipa kuti tinyatsonzwisisa nekuziva kuti mwana wedu uyu zvichida pamwe akatopindwawo nemweya wechipfambi ari mwana mudiki, akatotanga kuitawo izvozvo zvechipfambi izvozvo, kana kuti vaya vainyora kuti chipoko pamwe vanenge vachitaura chokwadi. We don't know, we never know. So ndiri kufunga kuti aida kumbonyatsa kufambwa naye chinhambo bijana chemimwe mibvunzo, momuisa pakati, momuisa pakona, kusvikira tabata chokwadi chekuziva kuti zviri kufamba sei, nekuti pane fungidziro yekuti pakaparwa mhosva nematruck drivers aya. Pane fungidziro yekuti vangangodaro vakapara mhosva. Pamutemo wedu wenyika yedu yeZimbabwe hautenderi kuti munhu urare nemwana ari pasi pemakore 18 kana kuti 18. Ibaba apa vana baba ava zvingava zvazobuda kuti musikana ari kuita chipfambi kana kuti haasi kuita chipfambi, nekuda kweeji yemwana uyu, nyaya ikangosimudzwa vakazikanwa, automatically apa patori nemhosva, panotosungwa vanhu. Saka taida kunyatsobvunzurudza, tinyatsonzwisisa ka background bijana, ka brief background kemwanasikana uyu.
zvaitibatsira kujekesa nyaya yedu. Kana makatarisa pane paakabvunzwa kunzi unoda kuti chii kune vanhu vakaona vhidhiyo rako richitaurwa nezvaro richitrenda pasocial media. Statement rake rakandipa kaurudu bijana raakapindura ipapo achitaura kuti ndinongoda kuti ane zvaanotenda ngaatende izvozvo. Pakazotaurwa nhau yamai vake akati andoda kungoudza mai vangu kuti zvakataurwa hazvisizvo. Zviya zvinoratidza kuti handina basa nevamwe vanhu, otherwise pamwe mai vangu tinenge taakuda kubata masoko munhu kana achidini, kana munhu ari pakutaura nyaya yake zviya. Nemiwo matruck driver musaita kunga ndimi mega mune tsvimbo mumabhurugwa umu. Musaita kunga ndimi mega varumeka. Vamuri kuona vana baba ava nyangwe nesuwo tsvimbo dzacho tinadzo. But ngatizivei kuti tiri vanhuka. Tisaita kunga mhuka dzemusango. Kutozikanwa kuti mukadzi akangokwira mumota yako unoda kuti haaburuki usina kutombomunzwa. Nevakadzi vevanhu munozviita imi. Vakawanda venyu ndozvavari. Ndakatombokwira rimwe traki chibva kwaMutare nichienda kuHarare. Pandakwira ndibva ndagara pamubhedha ndobva ndakotsira. Nyaya dzavaitaura imomo dzaiva dzemadzimai akambokwira imomo achirarwa nawo chete. Ini ndakatoita sendakakotsira zvangu. Pandakamuka mumwe wacho akazvinzwa, akazviona kuti munhu uyu anzwa rimwe statement redu ratanga tichitaura. Ndo paakaita kakuda kundipinza mudiscussion yavo yavanga vachiita. Kaza handai muri kuona Mudhara? Problem yemadzimai ndeyekuti achingokwira mumota. Muri kuona pamagara uko ndokwaanogara ikoko otobatwa nehope. Saka zvino kana munhu akabatwa nehope ari pamubhedha pangu chii chasara? Muno mumumba mangu kamuno. You see? So inini ndakangoita zviya, munoona panotaurwa nyaya paipa pamwe pacho unongo chingogutsira munhu achifunga kuti pamwe tiri pamwe chete but ndisikanyatsi kuda kumupindura. Mukati mwangu ndichinzwa kuti dziri kutaura rubbish man. Dziri kutaura zvinhu zvine musoro man. Funga kuti ngabatotsigira zvinhu zvakapusa zvakaora zvakadaro izvo tototeerera tofunga kuti mutotaura nyaya ine musoro. So ipfungwa dzevamwe vana baba idzodzo dzekungofunga kuti ndinofana kungodya bota pese pese kunga imbwa, kufanana naBhoki. Imbwa iri kumba kwenyu inogona kunga itori. In fact bere riri nani pana imimi baba imi. Why? Because bere chairo ka nyangwe rife nechikara chekuda mudzimai. Ukaisa imbwa apo harifira katsanzira, nyangwe imbwa iri kuteerwa haritsanziri. Roziva kuti asi wakwangu. Saka tina vamwe vana baba anokundwa nemapere, kukundwa nembwa, kukundwa hunhu. So tikatarisa zera remwana iye nana baba vari kutaurwa iwawo, pamwe last born yawo, pamwe second born yawo, pamwe first born yawo, mwana wavo. Saka ndo vamwe vana baba vaiva munozonzwa kuti varara nevana chaivo, a biological daughter avo, type idzi. Right? Saka handigoni kubva panapa ndisina kukuudzai masoko iwaya. Ndinenda toita chitema kuna Mwari. Nemiwo vana mai, hazvina kunaka kungofarira kuti pauri kufamba rwendo unongofarira, unotoziva kuti pane shona inonzi hanzi kwadzinobaiwa matumbu ndokwadzinotizira. Unofarira magonyeti stereki but road yekwenyu ine zvimwe zvimota zvinofamba mapublic green transport zvinotakura vanhu, but imimi munonyanya kuda mugonyeti. Rorora kuti muna karipo kachihure, mune chihure, in fact mune mweya wechihure urimo mwamuri. Mwadi mangosiyana nazvo, mofambawo nemota dzinofamba nevamwe. Mudzimai chai nemamiri akaita nyika yedu aya kubvira kare nakare unongozwa kuti madhiraivha emagonyeti, madhiraivha emagonyeti kubva tichitokurawo nesu madhiraivha emagonyeti. But munoda kukwira magonyeti imo muri hwani mai, muri kuzviitirei? Nyangwe tozviziva kuti magonyeti acho kune anodhiraivhwa neanhu kwawo, but nekuda kwezvinotaurika izvozvo regai kumakwira. Musapa vanhu kufungira. Pane inonzi evil appearance.
kuratidzika zvisizo kuratidzika zvinenge zvine chivi. Andimazona. Saka izvozvo zvikazosvika pamurume wenyu kuti anonga achingo pamwe wacho anonoka kukuudzai but achingoona muchingofarira kukwira magonyeti. Hazvisi right izvozvo. Hazvina kunaka. Ndataurisa ndoda kuti ndibve panapa but handibvi panapa ndisati ndakuudzai chimwe chinhu chiri kuitika panapa paUtindi TV. Tine vakomana vatinavo Kandenya namasekesa vatakambouya navo panapa vaya vaitaura vachiita tumajokisi vachiita zvinenge zvimauya. So takazonzwa mucomment section makuti vabatsirei muvasapote nokuti vanenge vanogona comment. Saka takatanga kuita navo izvozvi pane movie ritoripo. Saka problem yenyu pamwe pacho vanhu munobva munotitaurira kuti vasapotei. Touya tovasapota touya nebasa ravo ravakaita. Torikanda panapa. Mwakutoona kunga pakanyorwa kunzi tiri kutengese nyama yebveni. Mukutosiya. Ndimi makati kavasapotei. Unombotarisao episode 1 ne2. 1, 2, 3. Anditika unozoona pamwe zviri kutonakidza zvotoenda kana zvisi kunakidza mototaura kuti gadzirisai pakati pusi takatoningirina vane nyaya dzavo dziri panapa. Imwe yacho yakanzi sango rinoera munokutira kana makusecha. Imwe yacho yakanzi sango rinoera. Imwe yacho yakanzi saka mwana ndewani. Imwe yacho yakanzi orphans of cyclone idai. Dzitsvagei idzo dzedzo nyaya idzo dzedzo mumboteererawo zviri kuita vakomana ava makatiudza kuti tivasapote. Ndimi makadaro tikatovanyorera mamovie tikavanyorera madhirama tikavanyorera zvimaskits zvatiri kukanda panapa. Tiri kutovavarira kuti tikudze channel yavo yakanzi Chatogo Films. Iri kukura iripo mukaiona yakanzi Chatogo Films. Ndiyo yavo vakomana ivavo. Tiri kutovavarira kuti ikakura mamovie wavo nemadhirama ivavo anenge angooneka ikoko. Panapa paUtindi panongosara pachingoitwa zveukobvu zvagara zvinongoitwa pano zveUtindi. Ngaende kuna babacho. Kana yapera madhiye ndinompedzera ikoko zvaramba Baba mwana ndi sodura. Baba zifambisa. Wati mwana ndiwani? Ndiwako kandi. Uri kumbozvifambisa wati mwana ndiwani iwo? Ndiwako iye. Zviri pachena. Wati mwana ngowani? Ndiwako. Ndipe mwana tiendi kana mwana usada kuti dabenzi baiwo. Wati mwana ndiwani? Akura kabazuka ira kuduma kana karoka. Wati mwana ndiwani? Yo mwana ngwangu iyo. Yo chimomira kutaura neniniwo. Newe chitombomira zvokutaura nenini panapa nekuti tinogona kaiwe. Ona shamari. Zvaunofunga zvese zvezere. Tinoita. Kozizwa. Zvaunofunga zvese tinoita. Chimbondimirira. Wazizwa. Azoi ndaona mabva panapa mese mechirumba panapa. Nani? Besa nani? Ai. Iwe. Abuya. Wakutambira kwa kumakata wasibali. Aiwa. Watiri kwashari kuya mangwana. Saka zvakanaka. Pane kajumbe kake totona kuti bata. Ngoda ngopa kuona mangu. Ngoda kupa wani kusanyima kwenyuko. Wa musukuru. Atingatadzi kudikira mukwasha kuti pamwana yakabata mari yakakura kudarika yakaya naye payo. Saka unongozati toda kunzira. Aipa papo ndopandikuzire. Sezvo takusariswa neyo tozati ndosati tizoziva kuti kurangarira kuti denzi mwanangu uya. Ndio pandakawanirawo chiya chandakatya chiya. Alright. Aha. Asi wowe zvati murume wako ari kuona mangwana. Uya yandakambona dheni yarinya uchibva kumasports unaye. Ukasvika naye chiti shamwari yangu panapa kubva wazoti wapinda mumbopati ubva wazoperekedzana naye. Zvakamira sei paipo? Pana bayange ngori shamwari yangu. Bayange ngori shamwari yangu. Ndakubvunzira mwana kuti usazondinyadzisa. Mutape. Mutape ngori shamwari yangu. Kana zvakadaro zvakanaka. Alright. Nuna chiti usazondinyadzisa kana vanhu vazosvikawo tinonyara. Aiwa. Tonyarirei? Wobvora mukota kuti zvepane uyazve. Sinobvunza unozotobvunzwa kuti munhu uyu ndo muridzi wemwana zvisho. Mwana ndo akandei. Unozotoziya nekuti uya ndimutrust wako yana panapa. Ndabva kubvunza kati chituzve.
Mukubvunza kandenya ere? Wakaenda uchimwana itini kwama ndizizitereka ukabuda uri taura but ndabuda musoro mangu kwakuchembera muzukuru. Alright, mutape. Iye. Asi Murudze nhumbi. Murudze ndipo ndikandenya zvandiri kutaura. Kozi wandu yakabvisa mari akuyatora mhuri yake. Nyango kata nyango mwana wacho kana kata ko. Nyango mwana wacho kata kana mutape zvine basa. Wa muzukuru undarozvo izvo wakutosoresa nini ka? Makutondibvunza zvakawanda tete. Izvo nakasvika ndakatosora inini. Aiwa. Nehuno utongatonditadzira papa pamakusenhana kuzoti vaenzi vakasvika tozonyarire. Ini ndangoti ndakati mwando kwandenya chete. Nyango kasata wakadenya akati ndewake. Asina basa nezvo zvakadyiwa mutape ndizvo. Aiwa. Nyango kata kwa mutape akata mwana mutape ndazvina kana basa zikusadaro waunondipindura rafu. Usadaro. Tete muri kunyambunzo wenye yakanyakuwandisa. Kundiremera. Muzukuru ndendechiona zvaunochiita ndechiona. Ufungwa kuchembera kusaziya. Ndendechingoonawo enda achembera wamundozera ndichagoni kufamba handichaoni zvese zvichiitika asi ndendechikuonera. Ameni papo tete handichazivi. But mwana ndokandenya zvandataura. Saka alright totoona vasvika. Mutape futhi ndakarira naye. Mutape ndakarira naye kangani. Kangani zviya. Mutape ndakarira naye kangani. Asikandenya. Ndakanyaurira naye zvakanyanya. Kakawanda. Hey, chinondodini. Mutape kunyepa kawanda. Asi kandenya ndakanyaurira naye zvakawandisa. Kakanyanya. Asi ine pa wani vese hapana. Hapana.